Shevedzerwa kuti mwenezi yevanhu vakasiyana vakambenge vari mukati mekudanana, mukati mekufambidzana, asi nyaya iripo ndeyekuti pese pavaonana vanenge vari mukati mekudzingirirana, pese pavaonana vanonokorana tsoka, pese pavaonana vanotukana. Asi shoko randazopika ndiri mukati mekutaura nasabhuku Chigwida achiti vanhu zviri kuitika mukati menzvimbo yangu, vanhu vakutonetsana semasabhuku maviri kuti mukomana ndokwasabhuku Chigwida, mukomana mwe ndokwasabhuku, mukadzi ndokwasabhuku Magore, but vanhu vari kunetsa zvekuti matare anetsa. Vari kushevedzera kuti izvo endai kumapurisa, kumapurisa kwacho havari kuenda. Asi shoko rimwe randasarigwa naro nderekuti izvo randakabvunzwa kuti nasabhuku Bhozho, tibvunzirewo kunyika kuti vanhu vakaroorana vakabvisirana mari panoshevedzwa munyai, vehukama voungana, zvichienda kuti ashandisa nzira ipi yekukumbira here, yekutizisa here, kunyange nzira isi yawaita, asi uchasangana nehama dzemukadzi nemurume chete. Ndizvozvo. Shoko riri kuti iro vanhu kana vachinge varoorana paine munyai, kana vakurambana panounganidzwa vanhu nemunyai, uye zvakare anofanira kuziva madhiri avevo kuti handichafi ndakatumwa kunonzi ndiri kunotora mari uku kana kuve mukwasha wekuku. Chikonzero vanhu vaita sei varambana, pabuditswa gupuro tenioro shimwenibhenefo vakachiwembakemenekeasha iro iro randataura, rudo rwevanhu vakamboroorana. Ko rudo rwevanhu vakangodanana, havana kwavakaenda kuhama, vaiwirirana varipo tu, vachidanana varipo tu, ko kana vakurambana zvakare vanoshandisa nzira ipi? Chii chaitika kumwenezi? Inyaya yekuti pavasangana chete maoko kurovana. Kurovana. Kumapurisa vaenda, vadzoka vachifandiswa, vachiita sei, kumasabhuku vaenda, but zvakuita senge zvakuita nyadziso mukati menzvimbo. Mukadzi nemurume uyu vari kunetsana ava vakamboroorana vakagara vese here, kana kuti vakangofambidzana Aiwa, chete? Kwaiva kufambidzana. Murume akura sei? Vatori nemaeji mamwe chete, vatori. Vachibva varamba. Vachibva varambana. Vanogara munzvimbo imwe chete. Vanogara munzvimbo imwe chete. Pavanosangana chete chete, haka haka. Haka haka. Vambobvunza here murume, vambobvunza here mukadzi kuti chii chiri kunetsa? No, ndofunga kusiyana kuti pakati pavo kuno kusawira chinonzi kurambana kazhinji zvinoreva kuti pane kusawirirana zvinenge chiitika. But so vanhu vakubvunza kuti why vachiita izvozvo? Ko why pavasangana vachiita noise? Ko why vasingagamuchirani pazvinhu zvavo? So vakubvunza masabhuku ekuti izvo, ah, kana vanhu vakaroorana vanoshandisa gupuro, ko kana vasina kuroorana vakambodanana, kuti pasaitika zvinhu zvakafanana naizvozvo vanofanira kuti vaite sei? Ari kunyanya kushungurudza, ari kunyanya kunetsa mumwe pakati pevaviri ndiani? Mukadzi. Ndiye ari kushunguridza Mukadzi murume. Iyeyo pose paangosvika chero akangoona kana kuti mukadzi ane mumwe munhu, kana kuti akangosvika zvekungobhekana chete, anosvika dzimwe dzenguva pamwe achitobvisa hembe yemurume. Huh? Eh. Ndo pandiri kubvunza baba Isabel kuti mapurisa kwavaenda, kuna sabhuku, kuna mambo, vagara here navo pasi, kunyanya iye mukadzi uyu, kuti vamubvunze kuti chii chiri kukunetsa, ndava yei usiri kudaka kutambira kurambwa? Maybe musikana uyu, kuti mukadzi uyu pane zvakakura zvaakaitira kamukomana, saka zviri kumurwadza. Ndo zviri kuramba kwanzi izvo inini nguva yangu ndaive ndichiti tichagara tese, but wangomuka achindiudza kuti hazvisirizvo. Hachandidi. Hachandidi. Zvapera. Zvapera. Saka hapana kwaari kuenda. Hapana kwaari kuenda. Haachazowana peace. Hachazowana peace. Saka sabhuku ndiwaunza nyaya. Sabhuku ndiwaunza nyaya kuti a tanzwa nenyaya dzakadai zo apa vanhu vekuziva. Hai, Zimbabwe, vedare, vatereri, manyama machinzwa chekumwenesi. Mwenese. Munoti kudiniko, mukomana nemusikana, murume nemukadzi, 23 27, murume nemukadzi vakafambidzana vachibva varambana, asi mukadzi uyu haasi kutambira kurambwa kwaakaitwa. Ari kuti kana murume hausi kuzowana kapeace, pese paunongosangana chete kiya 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 fo ta kiya. Musikana wekoti mukadzi uyu dzimwe nguva anotosvika pakutobvarura hembe, right, kubvisa hembe yemurume uyu. Munofunga kuti kudini? 0713938538, 0713938538. Ndaseka zvangu, mai vekugara nechikomba avo ndavashayira mupanda wavo kuti ndeupi, nyimo here kana kuti nzungu? Ndinonzi mai Chimeme kana kuti Eme kuEpworth, kuDombo Remaziso, kuDombo Remaziso. Ah. Kwamataura panguva kepika, anofanira kunge ari maputi. Ndo chinhu chisingagoni kumera. Nyimo ukaisa muvhu inogona kutomera. ikabereka zvibereko, nzungu inobereka. Asi kana amaputi, chibage chakakangwa, hapana chinobuda. Ndo mupanda waamaya. Ndo mupanda waamaya. Havameri. Ya. Vakuti chibage chakafukutwa. Regai tizochinzwa chakazara kuti chinoti kudini kana baba Isabel vachitsudzura kanyemba yekumwenezi iyo. Hapana musha apo, chipfambi chaiitika. Kana wakuda kurambana, wongorambana, handiti kazvisina sadombo mukati. Mukadzi uyo ngasarambe kurambwa. Ndimutsiroka Shekben Matono, Tinashe Gotora, tichaona Makwerere, Alfred Mafrado, Madeko Famba, Kelvin Zhuwau, Queen Esther Kanengoni, Rebecca Fosa, Mai Craig Pachaoma, Mai Makoni, hanzi Masikaseke, Mai Zhari, Rufaro Kamanura, Prince Muningiwa, Elias Arumando, Innocent Manyosa, Desire Chikwededza, Prominent Mandombo, pamwe chete kana Brian Madziwanzira. Ndinonzi the National FM shift boss Victor Katiyo pamusiwa. Victor Katiyo, hausi kusangana nedambudziko riri kusangana nemurume ari kumwenezi uyu. Zvava nenguva yakareba sei vachinetsana, mukadzi uyu achishungurudza murume wakambodana Kuti naye? Tosvika panguva inoka vakutopinda mu5 months, mwedzi inokwana kuita 5. Zvinokwana pakusvika mwedzi 5 vanhu vachinzi vakasiyana, vachingoita saizvozvo, zvinenge zvakuita senge zvakurema. Ndosaka vakuru vakuita sei, vakutoshevedzera kuti pakadai so panofanira kuti paitwe zvipi, nokuti hakunetsana kwacho kunenge kuri mukati mekunetsa. 5 months. And then vanga vakushevedzera kuti pane mutemo unogona kuiswa kuseri, ende murume anga achiti izvo kuti ndiende kumutemo iwowo, ndinenge ndichiti isusu pane zvakawanda zvimwe zvatinoda kubatsirana. Kana tazoenda mutemo kana kuisa mutemo pakati, tichabatsirana sei kana kuonana sei? Ndandisingadi kuenda kumutemo wakafanana nekuti tisazosangane mumwe, kana kuti tiisirwa distance pakati, kana kuti mumwe nomumwe amire kwake. Asi ndanga ndichiti kana kuri kusiyana, hazvireve kuti kusiyana vanhu parufu, kana kuti hamuchaonani, kana kuti hamuchabatsirani. Saka ndiri kuti inini before ndaenda kumutemo, ndoita sei? Murume achiudza sapo. Right, mapurisa, pavari kuenda kumapurisa murume uyu kunoripota, vari kuti kudini? So mapurisa vachienda kunoripota, polisi yakapedzisira yakuudza murume uyu kuti iwewe unofanira kuti uende kunovhurisa mapepa, nokuti kana wavhurisa mapepa hauchisiri mutemo wako iwewe. Kana wavhurisa mapepa ikoti, koti inenge yakushevedzera kuti inotumira mapepa unosevha kumunhu uyu. Kana iwe uchiti hauchadi zvechiwa, mukadzi ari kunetsa, kana mukadzi uyu akava achikunetsa, zvinoreva kuti anenge akukanganisa mutemo wekoti, kwete mutemo wako iwewe. Tinotenda. Ameno vanoziva nezvemutemo munoti kudini? Mukadzi uyu, kuti musikana uyu ari kushedzera kuti mukomana akanditambisira nguva yangu, ndaitotarisira kuti achaita sei, achandiroora, saka regai ndimushayiseka peace. Amaiwe mwenezi, hei, asi naiwe kanyemba nabhozho, mukadzi wekuramba kurambwa uyu asi muroi here? Ndimutsoka Hita Nyakarenga, Nicolas Charamba, Henry Makwati, Shekman Matona, Nobert Chabeta, Rufaro Kwamanura, tichaona Makuerere. Ndinonzi Mr Desire Chigwededza, all the way from Bakasa. Kuri seiko kuguruve nhasi? Ndoziva kuti makachibata chimuti kuti dzvi. Okay, KB naBhozho tiripo pachimuti. Ndini Mabviro Jaminkolo, baba Fei paHatcliffe. Ita pfa kuna mai vangu mai Jaminkolo nehanzvadzi yangu mai Edi, varipo pachimuti, vari kukuwadzana 1. Kuri seiko kukuwadzana 1 nhasi? Nthawe ziri kudiyana zafika izo pana 11 minutes to 11 paZBC National FM Radio. Regai kandisati ndakupai kambo kari kutevera katichimbonwira mvura, ndimbokupai kamashoko akakosha ari kubva ka kuBovans Diesel Services. Bovans Diesel Services vari kuti ivo, isu veBovans Diesel Services ndisu muzinda unopedza matambudziko ose emadiesel injector pumps nemainjectors emotikari dzose, tisingakanganwi mapetrol injectors. Vashandi vacho inyanzvi kubva kuBovans Diesel Services. Panyaya yemaspare parts azere emainjectors nemapumps, tine magenuine parts uye tinosupplya mabrand new injectors nemapumps. Tinoita 12 volts pamwe chete ne24 volts diagnostics pachena. Kuvarimi, isu veBovans Diesel Services tine mapromotions nemadiscounts. Tinowanikwa 32 Carlton Road, Granite Side, Harare. Muchida kutibata, namba dzedu dzinoti 0772 960 108, 0772 960 108. 0772 960 108, 0772 960 108, kana 0775 359 188, 0775 359 188, 0775 359 188. Namba zvekare dzeBovas Diesel Services dzinoti 0772 960 108, 0772 960 108, kana 0775 359 188, 0775 359 188. 49.